Mufundisi vachiuya kuzotora nzvimbo yavo, tivaomberere vachiuya. Mufundisi Matekwe, tirambe tichiombera kusvika vasvika. Haleluya, tinotenda. Jesu akaoma. Ndakatarisa nyaya yevasikana vane gumi, ikandinetsa zvikuru. Vanhu vaya vanombotadza chitema anga vasina zero, but nyaya vakangomakirwa nyaya yekupusa chete. Hamuna makambopa verengawo vakanzwa chitema chavakaita, vakangomakirwa kudini. Saka munozoona even Pauro akaitengawo nyaya imwe cheteyo, iyo wechitaiwa ngwaraiwo, ngwarai. Saka ndichataura munyaya yangu yanhasi, but ndingoti mungofunga kuti vasikana 5 vaya vakatotadza kuaccomplish mission nekungopusa chete. Saka mukristu ngaangware nyaya yekupusa, inogona kushayisa zvakawanda. Unofanira kuziva kuti kana ndaa mwana waMwari ndezvipi zvinofanira kuita. Even kuti ropafadzo tinongoitaura isi, but pamwe pacho panoda kuti Mwari vatibatsire kuti tinzwisise kuti chinonzi ropafadzo chii. Ropafadzo hazvisi zvinhu. Munhu abatwa naMwari akomborerwa. Munhu iyeye abatwa naMwari nekuti upenyu hwake hwaana Mwari hwakuattracta zvinhu kwaari. Because Blazi uya yanzano uyu Jacob anga ine pfuma kamuchinda uyu. He was famous panguva yakafamba yeye, but ari famous kudaro paakaona mutumwa akati handikusi kusvika wandidini. Aisafanira kutaura nyaya yeropafadzo because pfuma yanga inayo. Akazviziva kuti kunyange ukava nazvo asi kusina blessing yaMwari hazvinaki. Hapasati wambodya zviro kungori kudya makai kana kuti mabote. Unoda blessing yaMwari kuti zviro zviite. Una blessing yaMwari kuti zviro zvikunakire. Because appetite haisati yakutengeswa, inotobva chete kuna Mwari. Handimozviziva. Kana hope hauti kana waenda musupermarket une mari yako yakakwana otiwo mozondipawo ne 3 grams dzehope. Kana usina hope hauna chii, unoda nyasha dzehope futi. Ndo pane blessing ipapo. Mufaro chaiwe blessing yaMwari, kwete happiness ka. Happiness is caused but joy comes from above. Kuti wane mufaro connection, undononzwa kuti kufara pana kunzwa kuti hamusambosvika kuti vanhu vese vachisiswa ameno baba zviro zvakakuomera tikuzoona wachizama kubatikana newe wachida, asi iwo maurika undoshambidzika naiwo ari kurwadziwa, iwo usi kurwadziwa because une mufaro waMwari. Hamuna munotibata zvakanaka here. Toda blessing iyoyo kuti une blessing yejoy. Yes, une blessing zvakare yepeace, serenity, stillness, quietness muupenyu hwako. So zviro zvese hapana chiri right, asi kunze kwako iwe ndori right naMwari wako. Mukati mako munzwa kuti makadzikama. Zviro zvese zviri kuitika zvakongo vanhu vachinetseka kuti wakomana murume itomuita sei. Umwe achibva kuna Mwari, baba ndikubate ndiruoko ndikunamatire. Uchiona kuti munhu waMwari aitawo shungu kunamatira. Chaizvo chaizvo Mwari anga akatokubata kudhara une peace yaMwari. Tingagare pasi ndikatotanga nyaya dzacho tisati ayo Mwari vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Okay, quick one tonight. All protocol observed. Nda kutenda kuti murandakadzi waMwari mai mufundisi Jiriji ndo andita welcome manherano. Handimoziva kuti vana mai they play a pivotal role muupenyu hwevanhu vakawanda chaizvo. Vana mai mboititi amen. Munozwa ndaamusharuku akandotaura nyaya dzakawanda wanda, asi mukadzibata dzimwe dzinokubatsirai. Iko zvino tiri pachallenge hombe wakomana nevanhurume pataiti. Hakuna mitemo inotsigira varume. Hamuziva kugara henyu hakuna. Ukanzi mutemo wanamai, mutemo wanamai, handimazoona. Vana baba hapana. And mukatarisa masuicidal cases amene kuno kuSouth Africa, kuZimbabwe akanyanya kunana baba. Reason takashingiswa nevanhu tisina kushinga. Murume hachemi, iye ari kukwara. Kana mudzimai kana kuti hamunyari, saka muda kutochema ibaba. No, handisi kuchema, kungoti chete watotadza kutogriva
society yatita takatanga tiri guilty ka nenyaya yekunetsa vanhukadzi. Unozi hatisiri guilty, tama victims manje. Nyange ukarohwa kumba kwako ukaenda kumapurisa, kwedu kuna inonzi victim friendly, anongoti google, anongoti taipa chete uyai kuona ziblazi riri panapa rakasimba tsapfu, rarohwa kumba. Utonzwa kuti makadii officer mari sei nhasi, achida kumboona kuti wasawa zvoita nyaya. Saka rume muri patight, achida kuti ndi-empower namai nyaya dzasekuru dzinowanda ka, ngonai kusapota varume wenyu, vaencouragei. They go through a lot, sometimes hamuzvinzwisisi. Anyway, nhama inoitika kuti mai vakazowana kashereni kakapfuura kababa, baba vacho atori sensitive kudhaya kuti izvo zvaachataura nyaya yekuti mari haufa. Because vanhu vatema vanobhirwa kuti murume ndiye anofanira kuita mari, anofanira kusapota mukadzi, vice versa inenge inoti nesei. Asi kuna Mwari hazvo zvaifanira kuita. So tiramba chinamatira hama dzedu nevanakomana, vana mai mune role, invest time wanakomana. Vanotanga vari kumainasi eupenyu. Muzva kumazevha vanhu vaiitwa zvakaoma stereki. Munhu adonha akwazvo kanzi wabata mbeva, hapana mbeva yabata ane huru hanzi atobata mbeva. Zvimwewo zvacho unombiswa mombe, onzi ndo zvinoita uri kukura, uri kukura moirwisa mombe. Hakuna muupenyu paunozorwisa mombe kana kuumba mombe, hakuna. Asi vakadzi achitanga kadhori kake, achiisa pazamu, achibereka, zvaachaita akura. Saka kwatiri uku kunoda munamati yako. Manhero andiri kutaura pamusoro writing your own success story through God. Muzita Jesu, amen. Waverengi wangu waya ngawauye. 3 John chapter verse 2, hainzi verse ingo 3 John 2. Toda futi Josh 1 verse 8. 3 John 2, Josh 1 verse 8. Waendepi vanhu vaya vakamboverenga? Okay, right. Handi makanzwa sasekuru hatikurumidzi, handiti munoverenga zvinonzwika asi zviri zvichiitika. Handi verengai tinzwe. 3 John, hakuna John chapter 3, but 3 John, uyo kuna chizaruro uya. Yeah. Dear friend, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, even as your soul is getting along well. Ipapo chete verse 2 chete. Dzasakuru hadziwandi. Mudikanwa, ndinoshuva pamusoro pezvinhu zvose, kuti ubudirire, uwe wakasimba, somweya wako uchibudirira. Yeah, handi kuna Josh chapter 1 verse 8. Ndobatsira vamwe Joshua hanetsi ari kuna Joshua pa chapter 1 verse 8. Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. And ndinonzwa nchungu chenyu pamati, it should be prosperous, and it's okay. Right, and Shona. Bhuku iyi yomurayiro haifaniri kubva pamuromo wako, asi unofanira kuirangarira masikati nousiku, kuti uchenjere kuita zvose zvakanyorwamo, nokuti nokudaro uchazviwanira mufaro panzira yako, nokubata nokuchenjera. Maita varandakadzi. God bless you. Thank you for the reading of the word. Now, tikutaura pamusoro pekubudirira. Zvinoita sekunge kurudzi kwedu tinenge tisinganyanyofarira nyaya dzekubudirira. Why ndichidaro? Mashoko atinokudzwa nawo haatiratidzi kuti kubudirira kuri possible. Amani mundibata zvakanaka. Because dzimwe tsumo nemadimukiro dzimwe tinotaurirana hatiti kuti munhu abudirira. Chawaona batisisa. Watodzidziswa kunyima usati watombotanga kuti grade 1. Hapana mbozvinzwa. Ukanzwa chawawana atopedza newe. But ita sei? Handichataura hangu anonzi hawapika iri nechi zvatoshata izvo bosi. Mwakada zozita pachechi kuti unozoonera pamhino se. Pazofunga kuti muchechi kuti
ati fodya tisedziwa but vachinja vatisedziwa but mazvinzwa ka mwanzi idya nehama mutorwa nehanganwa zvese kungodzidziswa from the onset. We are taught kuva mean and miser, and yet ropafadzo haiuyi kune munhu akaomera. But sponge inogona kureleasa anything kana yasqueezwa, isina haina chainoreleasa. Saka mutende haafaniri kudaro. Why nature yababa wedu is a giver, and the reason why God makes us give, it is because one of his nature, iye mupi kana mukafanana baba munopa. Number two, anotidzidzisa kuti tipe because haadi kuti tinyime, kuti tipe because anoda kuti basa rake riendere mberi. Pandoda kuti manhu anochataura twakawanda hangu, asi nyora your own success story kuti iwo wakatobudirira. Rega kuti ndicha itandaka ndakatobudirira. Dongoti ungotende chete kuti you will prosper muna Mwari. 3 John atiudza verse 2 kuti ndinoshuwa pazviro zvese kuti uwe wakadini wakabudirira, not just kubudirira kushoma, even in good health. Ukaenda kuHebrew, the word shalom inoreva wishing you good health, peace, ipackage yese neprosperity zvese zviri imomo. Mwandibata. Endotaridza kuna Joshua ari kuti hanzi bhuku iyi yemurayiro uichengetedze, uizeye, uimeditate day and night. Ndoti ndo yakazara package yedu yekubudirira iri mushoko raMwari. Saka chekutanga kuti ribudirire munhu ngaave neshoko raMwari. What is the word of God? The word of God is the mind of God. Kana uchizwa pfungwa dzaMwari maringe neupenyu, maringe nezvatinorarama nezvese zvedu dziri mushoko raMwari. Ukanzwa shoko ratotaura, Mwari wataura. Ina hangu handiyanyonetseka zvikuru. I'm very Pentecostal. Ndinotenda muzvo zvemuya nezvipo zvemuya. Handinyanyo hangu profita, sindomboprofita zvangu. But handinyanyobatikana kushaya munhu anditi baba ndirimbire muya ndichitaridza muna Senda Pride ndaona muchinzi handinyanyotenda hangu kuti zvinonyanyondibatsira izvozvo. Ndikariona iro shoko raMwari iro rondipa zvese zvakakwana. Because wekuti azarurwa uyu dzimwe nguva anozarurwa akashanyirwa, anondinyepera. Ndosazoti havadi chiprofita ndati ndochida. Asiwo, we will never build doctrine on the basis of a revelation. Saka chinokosha kumutendi kutoziva shoko raMwari, the Bible doctrine, kudziziva ukadzimaster wararama. Kunyange wakashaya munhu anoti baba uyai pano, Mwari andipa shoko renyu. Nyange akasakupa shoko, Mwari agara akakupa shoko kudhara. Saka shoko raMwari will make us prosper. Asi muKristu ngarege kupusa. Ndambotaura ziva paunoziva zvokuita kuti zvako zviite. Mabata nyaya yangu. Mukadzisunganidza dzinokubai nyaya ndizama kubuda kubudisa panapa. So you can write your own success story through God. Remember, prosperity is state inokupa fame. Mukaona murume anonzi Abraham, Mwari angotenda Mwari. God made Abraham to be distinguished. Kwese kwaenda Abraham aita kunge ndiye muridzi weko. Why? Anga akomborwa naMwari. And mukatarisa pfuma yanga ina Abraham, pane musi akashaina abatsira kurwira madzimambo aya, akati kudini? Why wakati torai inonzi chii zvatorwa kuhondo zviya zvezvo, kanzi munozofunga kuti ndima ndipfumisa. Torai imimi izvozvo, torai henyu. Anga asikashaini, aitoziva kuti muna Mwari you will never make a mistake ekusaropafadzwa. Saka mutendi, you don't look elsewhere. Kungorarama muna Mwari imomo. Shoko raMwari rikagara nekuzara matiri rine zvese, ndotototiudza kuti I wish kuti ubudirire. Saka kusabudirira kwedu, we are frustrating God. Hamuna ndikunzwika zvakanaka here. Mwari vanotobhekana nesu kusabudirira kwedu because tinototukisa evhangeri. Ndio muchamba muziva here, akazvita anonamata. Hameno chechi yavo yavarombo yaanoenda. Tinoda kuzviramba izvozvo. Pachechi panapa hakuna anonamata anoramba akadaro. Hakuna akaita mahoko naJesu akaramba akadaro.
hakuna akanamata Mwari akaramba akadaro. Haufaniri kupiwa zita. Unoziva kuti ukamwa, ndambokuudzai nyaya yetea. Ukamwa tea nechingwa hachisi chitema, it's not a crime. But hakuna utende kuti upenyu hwako uchamwa tea nechingwa. Unofanira kudya breakfast. Mwari ndizvo anoita. Imunotyirei? Ndona vanhu vanolimita Mwari sei kuti manje Mwari uko kwazonyanya asi ndokutendai zongu ndamwa mvura chikuru kufema. Mwari haadi kuti tirarame kuti chikuru kufema. Because mandira ari kufemawo. Isusu titori unique. Mwari akatisika zvakato different. Yes, unogona kumboita hembe 1, but haugoni kuuya watikani makabva kure. Kubva pano kuenda kumusha kwenyu tikurova over 1,000. Haungangofambi kuti uye kuno ugodzoka waita chiseko. Mwari ngaakuropafadzei muri munyika yevatorwa. Israel akaenda kuEgypt. Kutanga pekugara chaipo Mwari akavapa nzvimbo yeGoshen. That was the most popular place yanga ine black soils. Yekuti iwo seva mafarmers, mombe zvipfuwo zvavo zvaiguta kana kurima wairima zvakanaka. In a foreign land. Isaac akarima ine foreign land, akapiwa 100-fold, vamwe vese vaine drought. Itsika yaMwari kukomborera vavo. Saka shoko ritende. Believe his word. Izvo zvinotiita zvakanaka. Not only his word, you also need to believe mutendi ngaandzidze maprinciples eshoko raMwari. Ndikubatwa zvakanaka here. Now kumakaranga chete ndokunogona kuturikirwa shoko kuti principle. Makaranga sunzai maoko kana murimo. Asi kusarudzai asi sure makakomborwa naMwari. The word principle kuchimanyika hakuna, kuchitoko hakuna. Chete kumakaranga. Chiga. Mabata? Hazichinji. It's a principle. Sakune maprinciples eshoko asikachinji. Nyango ukanamata wakaisa makumbo mudenga musoro pasi, hauchinji maprinciples eshoko. Rikangoti do not be equally yoked with an unbeliever. Ratopedza. Nyango wakati but ndikuona ane potential kuti achanamata akatopinda president ocho. Ratopedza newe. It's a principle. Ndikunzwira zvakanaka. I principle. Zvokuti zvinozoita zvinogona kuita but pariri kukutangira ndepekuti iprinciple yekuti hamugoni kurima mese. Maprinciples eshoko akawanda atingakutaura. Iprinciple yeshoko kuti kana uri mwana waMwari unotaidha. Komatsamwe. Ndatuka here. Unoda kuti uchicheka macheckings ndatuka here. Ani mazwana unotaidha ratopedza newe. Tithing haisi giving. Mundibata zvakanaka. Tithing haisi ingori chete nyaya yekuti handina kuenda kun'anga kuti ndiwane zviro izvi. Handina kuenda kaenda, handina matokoroshana kandigira izvi. Ndiri kuacknowledge kuti imi ndimi source yangu. Hauna chaunongowapa paya kungoacknowledge Mwari sesource yako. Saka unongoda kuti mundarangu ziva kuti sure uri kuziva kuti ndini ndakakupa. Then mozoita giving chaiyo. Dzine malevels futi. Kune giving negiving. Zvakatosiyana. Handitika. Kufara mbiri dzakasiyana. Kuna vanhu vane mbiri yekutsvaga mbiri. Kuya vanhu vane mbiri yekushaya mbiri. Kozoita vamwe vane mbiri yekuva nembiri. Kozoita vakapfuura ipapo vane mbiri yembiri yavo. Kozoita vana Colgate vane mbiri yembiri. Kusvika vanhu vakufungika kuti mamwe toothpaste akasvika unonzwa vachiti ndipewo Colgate iyo kwete iyoyo ndipewo Colgate iyo ine vanhu ine misoro miviri. Iwo kada kutomukorekta mutodzipa napahuri ndikuti Colgate iyo kuti ndopenga ndoiziva ndipe iyoyo ndiyo ndoshandisa because yambiri yembiri. Mwari akuitire muSouth Africa kuti muite macompanies anozoguma ane mbiri yembiri. If you believe it, say amen. Yes. So, mukaona maprinciples eshoko haachinji. Akati kana wapa unokomborewa zvatopo. Muranda waMwari kana ashanda anoropafadzwa. Zvatopo. Munobata zvakanaka. Mukundifila here uko. Muranda waMwari kana ari pakati pedu tikangomuitira zvatoita zvakanaka.
Akona mumwe mudhara anga akapusa mubhaibheri, makamuona. Mai ndiwo akatosenza kuti ndiye muprofito. Blazi wangu asina nharo iwawo, asi wangu wakadai. But havana nharo wawo dzavakaita. Because mai vakasenza, vakati takoma kamuri. Sadza akangowe it's okay. Ndobva yavakwa. Tichaisa mubhedha, tichaisa rambo. Mai ndiwo akutoziva zvemweya mudhara haasi kuziva zvechi. But akakomborwa imombodzi namwana akazouya. Mwana wawe futi pakuitika mwana arwara akafa. Baba vakadzosa mwana kuna mai. Asi mai vakaenda nemwana kumunhu waMwari. Ende anzani muranda wemuprofita akati kwakanaka here, inzwa munhu anoziva Mwari kana wakabudirira muna Mwari. Muranda akati kwakanaka iye asiya chitunha pamubhedha. Toda faith yakadaro iyo. Chitunha chiri pamubhedha nzi kwakanaka. Ndoda muprofita akatoti mubvunza kuti kwakanaka here nzi all is well. Wewe mwana ari pamubhedha akafa. Toda kuona munhu waMwari. Kumba uku mwana uyo tasina kukumbira. Imi ndimi makati muchaita mwana. Zvino mwana uyo anenge azorora kufema. Ona yeye kutamba. Ende nyaya munoziva anotoda kugara ikoko. So, principles eshoko raMwari, shoko ngariwepo. Principles eshoko raMwari ngaazikanwe nemutendi. Kuti zvako zviite, zviga zvakarehwa naMwari hazvichinjwi. Kunyange wanzwa chigubhu chakawanda sei, rega kuchinja shoko raMwari. Zviga hazvichinjwi, chakatokwana chakadini, chakadaro. Ujeka nyaya yedu iyi. Then tikuti isusu zvakare. You also need to have a principled life. Tine vanhu vane upenyu hunenge very bottom. Muchishona inonzi chiwaya. Chinoenda kwachinoda, but hazvisi kubatsira kutsvairwa kwemumba. But itsika yacho because ifalala inenge ichingoweka kwese kwese. Mutendi ngaave nelife iri principled. Unewo maprinciples here mupenyu hwako. Hatina kuti waMwari ako. Unema nharo handi principle. Mundibatsirewo ipapa. Nharo haizi principle. Kune vanhu vane nharo dzekuti akatanga nharo unenge uchatombotaurira upukuta mukanwa kuda makubuda dikita nenharo. But tikuti isusu kuva neupenyu huri principled wekuti hauiti zvese zvese, hauiti isu zvese zvese, unoita zvinofanira kuitwa nenguva yakafanira. Saka iwo nemaprinciples muupenyu hwako. Muri kubata zvakanaka here? Yeah, maprinciples takanzwa umwe shasha inoti inini chero pakaita chikafu chakadini hapafaniri kushota nyama asi hairi shumba zvake. Iprinciple yake angatosaudza kudya kanyama kemanga kana ganda, but mutemo wake pakaita chikafu hapafaniri kushota zviyo zviri light handitika. But iwo iwo nemaprinciples ane mhumo muupenyu. Unoti haizvi nekuti ndiri mwana waMwari. Munobata zvakanaka here? Nekuti ndichi shuwa here kuti tichinamata Mwari tipupure kudya nhoko dzezvironda. Number 1, ngatimboone chironda kuora kwemuviri munenge wakakwara. Tozoti pawakuda kupora unogadzira tumwe tumakoko. Toita here tsika yekutora itoto tichidya. Ona Shona inotsinya sei kuti hawaisvika nhama yekuti unodya nhoko dzezvironda. Haingova principle kuti inini kana nyange munyika yavatorwa nyanga nyika yangu ndidyi nhoko dzezvironda, ndiri mwana waMwari. Ndombonzani kweni? Ndiri mwana waMwari. Mondibata zvakanaka here? Ndiri mwana waMwari. So iwowo nemaprinciples eupenyu hwako kuti inini ndakadai. Maprinciples. Do you know, I had my dad, he was not a very strong Christian. But one thing he did, akanditira muupenyu hwangu, akanditi mwanangu, fodya nedoro. Nada pachiputukezi. No thank you pachiputukezi, inonzi nada, obrigado. But akati izvozvo ndakazoona hazvina maturo. And that was his life. Muwakwasha wavo 2 vakazoregedza vese mwacho akashayika ndichiuya kunoko. Aiti kana wakadhakwa haundioni. That was his principle. Kana uchida kundimhoresa unouya uri soba. Wangodhakwa kumba kwako. That was his principle. Munhu wese aitozidziwa kuti kwamudhara hakuendi munhu akadini akadzima. Ngauye asina kudzima akajeka. Maprinciples aya.
hawaita zvese zvese maprinciples ako nesu takangokurawo toti doro fodya nada kumboda kuzviona kumbofurwa nevamwe asi uchingoona kumba kwedu iyi haitwi ukona muna principles even mudzimba dzedu vana ngavazive maprinciples ababa namai vari kuita kufembera tichiri mupi ngavatozive kuti pano hauyi nguva yaunoda hauiti zvaunoda unoita zvinodikanwa nezvinotarisirwa musina kuoma henyu moyo kunzi kune mitemo yakazoti mavalues anoratidza kuti mune maprinciples mafamily values chaivo chaivo so tikuti tida kuzobudirira iwe munhu ari principled muneneri kuva principled kuti okay every month ndinoseva $2 ukangova principled inosevheka asi ukasava principled unoramba uchirota kuti kuseva usina kuzoseva saka chinoita kuti tibudirire maprinciples iyoyo anoita tidini tibudirire kuva ne-principled life. Now you also need to understand life when inonzi kingdom living imbotaura ndataura kuti kingdom living sekuri havaparidzi vanotaura nemi ngatiti kingdom living mutendi ngaazive kararamirwo kemukingdom yaMwari hatizi vanhu chero tiri vebwo hwomumambo hwani hwaMwari saka kingdom living inotipa character munene here kingdom living kune zvausingaiti uri mutendi hazvitofanira kutomboitika haufarisi kuti iChristmas kuti mbopoperwa waini womboti fa handisi kumwa zvangu kungoti yanga yaida kupinda mukana kingdom living zvisikatoiti mukingdom hazvidini hazviti because kingdom ine culture imwe culture yemukingdom ndeyokupota tiri liberal hatidai hatina plaster mumaoko asina kukwara tinodai imboita zvandikuita zvona unoona kana rwakaremerwa harufambi unenge uchatsvaga grisi kuti rifambe kuva liberal mabata zvinokutaura ndo katsika kemukingdom tinopota tichitambanudza maoko hatifunyi hatinyanyofarira kupfumba zvibhakera tinowanzofarira kudai kurilisa ikingdom culture tinoita tichiita kuda kwekuti hatina mhosva kuti haadikiki mukingdom munodiwa vanhu vasikadikiki love yemuna Mwari inonzi agape or agapao simply means unconditional love hama dzedu dzisikadikike watakasiya kwagutu tikadzoka hatirambi takafinyama nekuti vakambotiitira zvakati ngavazoona kuti hatitambwi nesu nekuti tine kingdom living tinowada nerudo rwaMwari zvisinei nezvowatiitira remember Mwari haane nezvotaitwa ane nezvotazoita nokuda kwezvotanga taitwa Shona saka kingdom living mumba menyu chaimo baba namai kingdom living hamudi munhu anoita kunge wazora muti wemaremani nguva yese vamuserious serious face kingdom living mugariro wedu ndiye mufaro mumba nyange tisina zvakakwana musi iyoyo asi tinofara endi tinotaurirana kwako kwakadini kubasa tinoswedzana tinomutsana tinotaurirana endi tinosveberana padhuze hatiti kunge umwe akachinja aupokipine saka akubaya toenda kure naye kingdom living inoda tibudirire muupenyu hwedu munoziva kuti kune zvimwe nguva dzekuti kana Satani chaiye anoti apa ndaandisipo tisitege tiita zvigadzira nyaya dzedu neniwo ndaandisipo because tinoita tumwe tuto tukuti kana madhimoni anga asikadi kuuya nepamba pedu anouya nepamba pedu nemararamiro edu kingdom living totadza kubudirira munoziva mukaita tsika mumba yekuti inonzi mazvake kupembera kwemunhu akachena tatokuwara hapana anoda kubatirwa cheumwe untonzwa mumba muno netumwe tumabhengi twakasiyana siyana tiri kutaurwa kunzi kunonzi bank baba bank mai endi mari idzi hadzife dzakasangana vanhu vacho ndivanosangana asi mari hadzidi nadzo komaseke
Inongota kusasangana kwemari, alright. Saka kingdom living wadikani. Semutendi ndorarama upenyu wemkingdom. Andirarama upenyu unge muroi ndisikaroi. Muzoti vazhinji vedu tinopumhaura ndakazoona sei varoi vachifungidza kuti machemberi vese varoi. Nekuti varwadziwa nemiri. Saka kazhinji anenge akafrauna. Saka munhu kuti ima hamufungere. Makumbo angu dzaroora zvipikiri usiku. Vanhu vanongofungira ukatsamwa nekuita mood swings. Haadikani uri mutendi. Mabata zvinhu zvamuta panapa. Kana iro shoko haufaniri kudya nguva yese ngorudya mbwire nemajecha. Kusununguka zvamakaita izvi zvoita shoko ripinde. Amono kana chiremba ukaomesa nyama unonzwa achiti aiwas. Kambama rerutsai. Jackson ridini ripinde zvaro. So Mwari vatibatsire tinofanira kurarama upenyu wemukingdom. Kingdom living. Right. Haungoti ukararama mushe mukingdom. Haungorarami mahara. Itsika yaMwari yekubhadhara. Nesu ngatibhadharewo vanhu. Mwari vanodini? Mufundisi wedu akaita zvakanaka. Batai makadai munhu waMwari. Kana kumba ikoko vana vanotibatsira basa waiwai. Ngaarege kuti kana ari pamba penyu anenge achaonda neshaya. Ngaanyatsozoti ndiri pamba pane vanhu vanoziva Mwari. Now, kune anonzi makingdom benefits. Udza neighbor wako zvandataura. Tikararama mushe mukingdom tine mabenefits emukingdom. Atamboti wana hope dzakanaka, wana rugare, wana mufaro, tine mabenefits emukingdom. Protection. Regedza kusaenda kumusha nekuti hausoda kuenda kumusha. Kwete kuregedza kuenda kumusha nekuti kune Air Force. Air Force maiziva here. Air Force maiziva. All right. Vamwe muri weBarclays asina sinoda kutaura nyaya Air Force. Barclays maiziva futi. Kana ndorova vamwe mudzimba umu. But Air Force vanhu vanofamba mumhepo. Vanonzi vanosvika izvi tiri muSouth Africa utonzi akaenda kuGreenway akadzoka munomu. Same night. Saka vamwe munotya Air Force kumusha. But ndikuti nini nekuda kwemakingdom benefits. Do you know you are under what we call maximum protection? Madhimoni ndiwo anga avhunduke kuti unzira watsitsi kuti shuwa kana mbuya vachiitawo basa iri. Hatisi kunyatsovabhadhara. Because vaidara hope dzavo wakamuka makuseni wazorora. But kana wachinetseka wanazvo mweya hawo hapana zvokuita asi ngavasunungurwe because wazvipa basa rakawanda. Saka hatityi kuenda kumusha nekuti part of the benefits yepackage yedu ndeyekuchengetedzwa naMwari. Kune surveillance yaMwari. Do you know kuti munhu umwe naumwe ane ngirozi rinoasainwa kwaari? Ngirozi. Mapostori aneka idea asi haazozivi. Vanobhiliva kuti une ngirozi yako nezita rayo and vanobva kupa nezita rayo ngirozi yako kuti yakatsamwa nhasi iri kufara. Amene paunozitora havana havo magwaro pazviri. But ini chandinoziva Mwari vanoasaina ngirozi kuti chengeta. Asi kuti nditsvagewo zita rayo auko handi kwangu. Handine nezita racho chondoda ifunction. Zita unoguma wakuinamata ifanira kukusefa. Saka hazvizodikana. So tine makingdom benefits. Kunamata hakuna kuti hai ndiringonamatawo kuti kana ndikafa ndoenda kudenga, ndiringonamatawo kuti kana ndikafa parufu pangu paine vanhu vakawanda vachindiiga, uchimboimagina kuti saka mvakire nhu vangu vakanga varipo vaya vanoimba vaya kana kuparidza kwavo ndinokuda. Hatisi kunamatira izvozvo, denga isekendari. Tiri kunamata kuti tiri pano home and away zvese zvichitinakira. Machallenges aripo tichikundiswa, tichigoneswa, svika tazoenda hedu kudenga. Saka tine mabenefits. Rega kufamba wakarereka musoro kujega shaya hazvitenderwi. Mabenefits edu emukingdom. Kuti zvinotinetsa tinayo yokusuma zvinotinetsa, achinetsa zvinotinetsa kuti tisanetseke. Amen guy. Amen. All right. Toanzorisa nenguva panapa nguva dziri kuita dzichitiza. All right. Tine nyaya zvakare yekurarama a victorious life. Udza neighbor wako zvandataura. Wadikani hazvisi right kuramba uri mukundikani uina Jesu akakunda. Nyaya iri ujeka here.
kunzi uramba uri mukundikana una Jesu akakunda. Andimazvona. Imagine ini sekuru wangu wari muno ndiprofesa. Wonzwa kuti mwana wavo ndiye ari kunetsa kuvhara chikoro pachikoro paanofunda. Vanonzwa sei? Mandidzo zvandataura. Hakusiko kuti kutadza kuriko hesi. Asi expectation yemunhu aprofesa kuti mwana akanzi ndiye ari kuvhara chikoro nekutadza. Ukupaona hapamiri musha. Jesu wedu akakunda wadikani. Toonekwa tiri kukundikana iye akakunda. Aiwa ngatigadzisei nyaya dzedu ka. Ngatirarame upenyu hwekukunda. Kwete kukundikana. Ende ane nzira dzekuti kunyange ukakundikana dzoka ugadzise nyaya dzako woita move on. Ndakakudzai nyaya yekudonha. Ukaona munhu anditsika kuti akadonha, ada kumumirira kuti wemapepa wese wauye watore nhau akarara ipapo kuti muziva ndadonha sei. Ndanchitobva hangu zvakanaka handina munhu andambotuka kana kudini kana kunetsana newanhu. Asi mbva ndadonha panapa ndatoshaya kuti chii chaitika, imhepo here kana chii, apa akarara ari pasi. Kana kuti anomirira kuti asumudzwe neshene yake kuti atoradza mai vomwana kuti ndadonha zvishoma, musaita asi kunyepa, tarisai shene yacho ndadonha. Saka hatidi vanhu vanofunga nyaya dzekutaura makundikanire avo, ngatitaurei makundire edu. Because muna Jesu tine kukunda kwakanyanya muzita raJesu. Amen. Alright, tikuta nyaya yekuprosper. Itsika yaMwari kuti tiprosper, asi toda kuti tinoprosper kana tagona kukunda. Handitika? Right. Imwe nyaya inotibatsira mukuprosper kwedu is finding out what God is doing and doing it with him. Hamuna kundidzwa? Finding out what God is doing and doing it with him. Ndakaipiwa nemwe shamwari yangu kudhara strict. Akanditi ndine mushonga wekusafa. Ndakati mushonga? Zvikanzi ndikati ndinawo. Kana uchisikadi kufa ndine mushonga wekusafa. So no, it's so interesting kuti munhu akakudza kuti ane mushonga wekuti munhu asafe. Saka ndakatazama kufungisisa kuti unongowamboita sei. Zvanzi hazvimbonetsi. Kungoziva chete kuti Mwari vari kuita woita zvavari kuita pamwe chete nawo. Haufi. Ivo pachechi pano kuno vamwe wenyu vasingakumidzi kufa. Reason muri kutaimira kuti Mwari vari kumboitei moita izvo zviri kudiwa naMwari, zviri kuitwa naMwari moita vamwe chete nawo. Now hakuna munhu akaita kambani naMwari akabhuroka. Hamene ndiri kunzwika iri panapa. Hakuna mukaziva zviri kudiwa naMwari, zviri kuitwa naMwari nguva iyoyo, wozviita iwewe. Kana gepi rikaita maKristu mamwe atakamboona ekuti kana paine danda rinoda kutakurwa, anomhanya kuti uyai titakure, iye ataimira kwakaonda kwacho. Enda kuheavy end kwacho. Kunorema kwacho ikoko. Ndio kuti Kristu ichocho. Saka find out what God is doing. Mwari ari kuiteiko paassembly panapa. Woita pamwe chete nawo. Zvino vazhinji venyu munofarira mweya wekumagrandstands. Kana paine vanhu vakashata, vanhu vanoenda kubhora. Kwete bhora rakashata because vanhu vazhinji vacho tiri maheavyweight totodawo exercise, but kundookera exercise, but ti exercise titsikuokera exercise. Utonzwa kuti ndaneta, maneta nei, mamuchitamba here, aiwa ndaneta ndandakagara mani. Izvoda exercise waidawo mhanya nevanhu vebhora, beta anotombokupurudza iwe goesa chimhanya. Handimazona. Saka ngatitei find out what God is doing pano pachechi. Ndikangogara padzongozunga kuti ndikasvika pachechi pai ndinokomborerwa zvikuru namufundisi wangu ndichangowaona. Mwari vari kumboitei pachechi ipapo, woita zvikuitwa naMwari pachechi ipapo. Haufi? Zvino vazhinji venyu ndimunozemba dai ndine mapapiro. Unoada ei, hauzishiri. Kumhanya undozorora, usina chawashanda. Handi urei ukuru here iwowo. Hauna chawashanda. Saka find out what God is doing and do it with him. Unoprosper. Handitika? Also, let's be passionate in basa raMwari. Have an undying passion. Unomunhu anoziva so angaite mukanzwa uchinzi makatadza zvakati, it means umupenyu uri kumboita something. Kuna vanhu vasikatadzi. But kusatadza kwake hakusiva kuti ari kugona. Kunongoratidza kuti ari idle. Hana zvaari kuita. Because ukana ticha achimaka achiti kune zvawatadza wanga wanyora. Asi kuna mumwe asina unzo wakanyora here, handina. Haina handidi kuzokunyorerwa kunzi puwa kana chi, obva agara. Makatiye karainyora kuti puwa kana zvinhu zvakadaro, obva agara. Munhu iye hafa akaziva. Beta anoita mistake wokorektwa achiita zviro.
But ndikuti nini? Heaven undying passion yekunamata Mwari, undying passion yekushumira Mwari, undying passion yekuseva Mwari. Wobudirira muupenyu. Yeah. Unda vazhinji vedu tine shungu yekufa, hauna shungu yekurarama. So sad the story. Haini handiziva hangu kuti Mwari anondichengeterei. Shamwari watorasika. Rega kubvunza kuti Mwari anondichengeterei. Mwari akuchengeta kuti umonamata. Dai Mwari aida kuti sararame panapa taisabva tambouya pano. Kumbouya kwedu kuti Mwari waenjoyewo isusu tichiwanamata. Saka ita zvinoita. Udza neighbor wako ita zvinoita. Hakuna kuvarairwa, ita zvinoita. Nyaya dzadzo dzotofanwa. Munenere. Now, chimwe chinotikanganisa, people live for people instead of living for God. You need to release people muupenyu hwako. Una vanhu vawakasungirira. Endi vanhu yavo vanokuita muranda, uchida usingadi. Ivo vana tete vaya vakakupurudza vachikutsvinyira kuti kauya kanoti nzeve dzakati dzamusoro, wakauya kumba kwako hauri kuvapa kana tea. Izvo vaya vaingofara ndio mafariro avaita, ndio zvaitwa mareserve akamurora aitsvinyirwa. Zvino ivo namanje vakangosungirira. Ini vakauya kandomodzi mwana wangu handitambi ndichidaro ini. But handipa pane nyaya, releasai vanhu vari muupenyu hwenyu vakakutadzirai. Ndio tsika yekudenga. Denga rinotiregerera kangani 70 times 7 times a day according to Luke 490. Releasai vanhu muupenyu because unofira mahara. Apa unotsanya futi, apa uchinamata, bhadhara zvegumi zvako, asi ogonzi enda henyu kwamaitira mabasa enyu. I don't like that statement. Unzi vanhu vaya takaipotiitawo mabasa makuru nezita raJesu, aiwa endai kwamaitira mabasa enyu. So hatiri kudaro, releasai vanhu muupenyu. Ndoziziva kuti vanhu zvawakaita, ukavasungirira, asi release them. Jeri rako harina simba. Gara rako wasunungura harina chi? Simba. Unoita muranda we1. Remember they say resentment kills its own master. Iuchakanya yedu. Mama senya ndudza kuti paatika hamuzivi zvaakandiitira. Hatina basa nezvaakaita ndokuti uri mwana waMwari. Pane here anopupura munhu kuti haana kutadzira Mwari. Kana wakambotadzira Mwari hauna right yekusungira vamwe vanhu. Newe wakaregererwawo. Iwo regererawo. Mwari wachitita zvakanaka. Muzita raJesu, amen. All right. Yemind yadzoka futi. Kative a creative mind. Kunetonzi thinking, kunetonzi creative thinking. Mumind mungamusike turu. Creative mind. Hello. Yeah. Have a creative mind. Ndakanzwa kuti uyu anodziva KFC. Munhu aitobikawo huku dzake pamba achitengesa tuhuku. Atori murombo wekupedzisira. But concept yekubika huku yake kumba achitengesa yakazomukonzera kuti namanje kwese munoenda KFC. Muno muZimbabwe taifunga kuti taidwa mbiri yayo nana McDonald's. But tati munonzwa sorry. Yakasvikawo kwedu takungoiona pesi even kumalocation yako. KFC. Munhu aingobika huku kumba, maybe munhu angogara angori munhu aikara, asi akakara achizotengesa. Asi zvikamubatsira atone mbiri. Creative thinking yake kuti ndine huku yangu yakadai, and namanje atone mbiri. Mabata nyaya yangu. So, mumind, hansi an idle mind, makambozonzwa wakasaying, handiti ndeke chokwadi zvakanaka, asi kanenge nechokwadi. An idle mind is the devil's workshop. Ukangogara wango relaxa musoro wokoyo. Unofunga hora, unofunga kuuraya vanhu, kana kuponda, kana kuba, because your mind is idle. Ngatishandise, let's have a creative mind, come up with things zvinotoshamisa, kunzwa kuti company, multi-million rand company, yakaitwa nemuZimba, muSouth Africa. Creative mind. Iwe jegare nyaya yedu iyi. Amenga musikanakirwi ndiunakirwa ndega, ndo advantage ndakapewa naMwari. Advantage. We also need to let go of excuses. Tine vanhu vasikabudiri muupenyu because vanamba vane excuses. Haini munofana kuziva zvakazoitika, ndatodai hangu, asi pazvazodai so maiti taikuita sei. We cannot live in my excuses. Let's learn to let go of excuses. Kana tisina kufamba nhasi, ngatirege kutora as a lame excuse.
ngazvifambe mangwana. Kwete kuti ndakabva ndakagumira papa ini project yacho akatonda aiwa hazvibatsiri kana wana nhinge wakamboitawo ndakamboona kuti hazvibatsiri ndakatoonzwa kuti haiti. Kune vanhu vanonyepa mubhizinesi umu anokunyepera kuti hazviiti iye ari kuita izvozvo woziva kuti kuti chamubvunza kuti imi mukuti mabudirira nemaputa aya inga makati haiti vanhu maakunyara kuvabvunza futi but iye atobudirira nazvo ya iwe nongoti ndakaudzwa handitika takambotaniswa kuti bitterness is a killer. Let's be better, not bitter. All right. Your belief system ought to be strong. Rudairo rwedu muna Mwari ngarusimbe. Your belief system ought to be strong. Kana usingadairi musha unoziva kuti unoshamisika vamwe vachibudirira vamwe vachiita zvinhu zvakanaka muna Mwari iwe uramba uri kumaperipheral. Inyaya yekuti hauna belief system. Remember, if you believe right, you'll be able to live right. Munenere. Zvinokosha izvozvo. Believe right to live right. Mwari vachitiita zvakanaka. Yes. You also need to come out from every phobia. Phobia means from the word phobos in Greek, it means fear. Tine the fear of the unknown, which is the most common fear muupenyu hwedu. Mandiwawo kungo ameno hana yangu inongoti ta so even ndikandiri muchechi hana yangu inorowa. You see, musaijaidze hana wakomana kuti midzi yafiriji hakuna yekujaidza hana amuzva kuti vanhu kadzirinwa vanhu vanongotya there's no need yekurarama nekutya because bhaibheri rina usatya 365 anova mazuva egore, one enough for each day. Dear Timothy, until for God did not give us the spirit of fear, but love, power, and a sound mind. Fear inokuita a prisoner. Unoziva kuti kune vanhu vakawanda vagere mushe mudzimba dzavo asi vasina kugara mushe. Ari pakona yemba iye ari mumba make. Reason angori nefear kuti kumba kwedu hakuna musikana anofira mumba pamurume wake. Saka atobatwa nefear kuti afunge kuti Jesu akadambura makasha haasi kuzoona. Unongova nefear chete. Ndoda kukurudzira manherano ibva mufear kuti ubudirire. Bosi ukaramba uchitya hauna kwaunoenda. Unongova a prisoner yezvounotya. Saka ndofunga ndichatizwa hangu. Ndofunga angangondisiye. Dzikama uri mwana waMwari. Faith ngaikupe midzi. Ngaiwe anchor yeupenyu hwako kuti hakuna chiri mafungo akauya, I'm anchored in Christ. Saka fear is not our portion. Chimboti fear is not my portion. Handina kukunzwai. Vona vari kutya vamwe vatotya kuti ndikadaro kozvikava zvinotyisa. Fear is not my portion. Ndizvo zvinoita mutende. Handei? Taane chechi manje. Remember maPentecostals. maPentecostals haana kupusa. Isambopinda dzimwe chechi dziya idzi dzisina mweya wakawanda. Tinotoona mutsauko wacho. Zvino Mwari kuti dzosai ikoko futi because mahoteri enyu haasi enhingikini. Unofuna kunzwa kuti manyukunyuku atoripo futi pazvo zvacho. Mwari wachitibatsira. Mwari waramba achitigonera. Ndikuti ndiMwari. Muzita raJesu. Amen. All right. You also need to learn to avoid what we call absolutes. You know, my absolutes ndekuti azifi zvakadai ko zvikadaro. Mandibata. Never say never. You are a child of God. Ndakanzwa kuti mushakweda kutengwa motikari, vanotenga motikari vanofa. Handifi ndakatenga mota. Don't worry, dzikama. Ngadzitoite 5 kutaridza kuti hakuna zvinoitika. Kune mukomana netestimony wandakanzwa kuchechi kwangu. Akakura zvakaminyama, hapana chainyatsoita muupenyu hwake. Kubva kuchikoro kusvika kupi hapana. Mwari ndobva amusimudza. Saka anoti akaenda kumusha kwavo, hanzi hakuna kana munhu wana kuti mbuya pindai mumota tisvike pamba hawapindi. Hawatendi kuti Mwari akamukomborera. Bosi wangu
absolute yaiti uya hafa akabudirira zvino abva auya akabudirira saka hanzi hapana anoda kupinda mota make vakuchinja futi akaromba ndozoita vanhu izvozvo so maabsolutes hazedu muupenyu hwako usazvipe maabsolutes hanzi amukanzwa munhu anotsvuka munhu kuti haufa wakaita munhu iweyo ukapusa unotofamba uchiti sho ndachimombe apo ndakanzwa handifi ndakaita munhu fa kugara pasi nepfungwa dzako kuti uyu ndo maonero ake asi ndiri munhu udzwa kuti haufa wakaita munhu saka mburi chii kuti uzinzwe hanti wanga uri munhu mombe ingazinzwe kuti haufa wakaita munhu so mwari vatibatsire maabsolutes hazedu ndikuti vakomana vechidiki musazvipe maabsolutes handifi ndakapfuma handifi ndakashanda basa rine musoro handifi uri mwana wamwari take God at his word mwari vachitiitira zvakanaka pana ari kundifilawo here manerano nyasha dzamwari ngadziwanzwe muzita rajesu amen allright mwari vatigonese pakuita zvese. We also need to be excited with life. Someone say, I'm excited. Neupenyu wandinawo. Mataurire enyu hamusi excited. Vanhu vangotaurwa mashoko chete. Munhu ari excited anoonekwa nechiso chacho kuti ari excited. Usatseya vanhu vasikauye kunonamata vanenge vaona isusu tiri kutaridza picture isiriyo. Hello? Asi akaona tine energy, positive energy yekuti kunakidzwa nezvetiri kuita. Naye handina kumbouya kuchechi kwenyu. Kune dzimwe chechi handiti hangu nemazita. Vanongojaivha chete kuchechi kwavo vachidzoka. Jive chete. Shoko hapana asi jive. Ukada muti buda muchechi imwe anokurambira kuti ndinokuuraya. Ndaiti kuti buda muchechi hamuna shoko. Because chari kunzwa anonzwa ka-relief paanorohwa jive paipai. Hazvina mhosva nedhasita rapinda mukano but anonzwa kako. Handimazona. Regai ndikutaurire kune fake excitement but muna Mwari iri real. Let's be excited neupenyu hwedu. Nditaidzewo chiso chemunhu ari excited. Kwete chemunhu ari kusunga zviro asi munhu ari excited neupenyu. Kuti ubudirire, you need to have that excitement. Hamene kuti exuberance here. Unyatsokunzwa kuti ndiri excited. Mwari vachitiitira zvakanaka. Muzita raJesu. Amen. Okay. Right. See God in adversity. See God in adversity. Ona Mwari kunyange mune zvinorema zveupenyu. Amen. The devil is so cunning. Kana akaunza nyaya dzake, you become so overwhelmed. Kuti hauchaoni nzira yako. Kunyange adversity yapo, dzidza kuona Mwari. Hello? Dzidza kuona chi? Mwari. Because kazhinji ukazongoona izvozvo chete, unoexaggerata nepasina chiro. Ndekuti watadza kuziva chekutarisa kwachiri. Munene here. Let's be able to see God in adversity. Then of course, ngatingobve muno takataura nezvozvo izvi. Tibve mupoor self-image, low self-esteem, kuzvitarisira pasi kuya kweko. Wana prejudging. Ngativhei kwazviri. Even my mistakes, ngatirege kunyanya varumbidza. Mandibata. Mwamuri maita pamusoro pe-excellence. Kuti excellence, kana uchida kuzova munhu ari excellent. Remember, timere kushumira Mwari with excellence. Rega kurarama nema-mistakes. The adage that says, mistakes are common. All right, hatiawo nema-mistakes aya. Vana mukoti vakapa vana mai vasununguka vana vasiri wavo. Vangani vanokura vasiri rudzi irworwo vachiendeswa kumba kwevanhu. Handibata. Vanhu vematai vakati tsika yekurara vachiita hazvina mhosva nyangwe ndasai imwe ingredient yezvonge ndapedza shift yangu dzingani mota dzinoita accident. Mundibata zvakanaka. So ngatirege kurarama pama-mistakes. Ngatizame by all means tigadzise nyaya yema-mistakes. Tirege kuramba ne-old adage that mistakes are common. Saka mutendi, ngatirege kuramba tiri vanhu vema-mistakes. Let's do the right thing. Topane excellence.
iujagarinya yedu. Yes, ndopane excellence. So kunaka kwa Mwari kwakatinakira. Remember, every problem will always come with an expiry date. Hakuna problem inoweri permanent. Zvese zvinova ne-expiry date yacho. Munene here. Finally, manoti tibudirire ngatiavoidei nyaya yekwa-average kana mediocre. Do you want me to define average? Average is the best of the West and the West of the best. The best of the West and the West of the best. Tikatado tato hapana zotaita. So Mwari vatibatsire sema Kristo. Let's be excellent in everything we do. Mwandibata. God bless you. See you at your next level. Hallelujah. Watanga futi. Hallelujah. Kana baina asuru kundidaira anga akotsira mumutsi. Hallelujah. I always ask people, after 24 hours, how many things have you learned and how many things have you done? Life is not only about the sower, but also about the ground that receives the seed. Amen and amen. Vanhu vazhinji vane habit yekutarisa the sower, not the ground. But prosperity is founded on the receiver. Amen and amen. That's why I'm talking about my teacher can produce my engineer, my teacher can produce my professor. The sower is not mainly the greater beneficiary, but the receiver. Amen and amen. We don't really go and action it. Kunzwa nekudini nekuita handi tinoita zvatadzidziswa. Amen and amen. No matter how good the sower is, the ground determines how many seeds are coming out of it. So patiri kudzidziswa, let's go and action it. Mwari vakandibatsira gore ra 2024 ndoda kubvisa vanhu vese vasina chavanondibatsira muupenyu hwangu. Zviri nane kusara nevashoma vari useful than vakawanda vasina chavanobatsira. Muchaona kuti kuma departments tichauya. If a department is not functioning, we are dissolving it come next year. Vanhu vese vari kutonga matare muchidamburana ma departments ma mediocre people. Baso. And vanhu vazhinji, they know me. I'm not a speaker only. I action every word that I speak. Vanhu vari kuma departments ma average people vari kurwa and I munogadzirisana before 1 January. Mukazonzwa vachinyabadza vakuti pakupera service timboti kavara muinda session umu. As a department tichitoshifta zvinhu. Oh, because mediocre yatiuraya mufundisi. Kunyanya vanhu vanonamata. Takagamuchira vanhu vari mediocre nekuda kwekufadza vanhu. Ende machechi edu hakuri. Kune mamwe madepartment ekuti havakwazisani, but vanoshanda vese kuchechi. Vana Satani vaviri vari muchechi vari kuedza kukudza Mwari. Ndinokuvimbisai kudai so. Through the office of the secretary, ma mediocre people mazvinzwa. You are the worst of the best and the worst of the west. So we don't want to retain you. Saka kana muchishanda muri 3 musikukwazisana. 1 January. Chitogadzirisana itikuone muchibudisa mapicture muchidya mese if you want to save yourself. Seka yenyu. Asi vamwe venyu hamuchage muchiseka in the next 6 weeks. Mune muchitaura kuti mufundisi maita yenyu nekundibatsira. Vamasuka.
tinenge tichibvisa the worst of the worst the worst of the best come 21 January. Theme yedu ndoine zvainenge ichirerekera ikoko nezvatichiita zvichirerekera ikoko kuti either I have or I don't have. Tarisana imuone kuti mune muchararama. Tarisanai. Unochirei kana tisina shu. Tarisanai. Tarisanai. Mazvinzwa. Excellence ngaiuye. Creative mind. Imboitawo dream yekudya breakfast. Imboitawo dream yekuenda kuspace. Imboitawo dream yekutengawo hembe nyowani. Imboitawo dream yekutenga mota. Indakaudza vanhu kuti kurota akurambidzwe. Let your desires be known unto me, whether affordable or not affordable. Indakadana namaimfundisi ndichipfeka masilipazi eyellow akabayiwa newaya. Ndichivaudza kuti tiri pane pachiswima vana takagara pashedi. Pade kuprofita zvisipo kuti zvizovepo. You see what I'm saying? Zuva randakaroora ndanga ndisina bhachi. Ndakaita zvandakaita izvi ndisina sutu. Zvikabva ndabvunzwa zvikanzi unomboitei iwewe? Kati don't worry ndichamuchengeta neni ndichakuchengeta. Handizivi kana vachikubvunza ndichivataurira ndisina sutu. Ndine bhutsu yakasvuka kuti I will look after you. Pamwe pacho konfafa mudhara inoudza zvinhu kungotaura so. Konfafa inoudza zvinhu. Vakambosvika vakamboenda pataxi rank. Vakamboona munhu wanda ari serious angu vakadzimira vakomana mira mese amubvunzi kuti ndimi ani munongopinda muQA. Mutozonoti tese tatorongwa nawindi. Ndo zvazvinoita. The loudest drum attracts the most attention. Vamwe vaiti vasikana vane dzungu. Rimwe racho rakatovaroresa. Vamwe vacho vasikana masingo regai kumirira kuroorwa roorai. Kaona akapusa murore. Musi wepfuma aibvunzwa kuti abva muhomwe mani. Ende vamwe vese vakagara kumberi maleaders vamwe vakatoroorwa panapa hatizivi kuti akatanga umwe ndiani. But vatori mudzimba vakatoroora. Tarisa munhu ari padhuze noona kuti akataura here kuti ndokuda. Akarerutsirwa zvikatofamba. Vamwe havasati vaudzwa kuti ndokuda akangomudza kuti saka uchainorora rini kana ndiri kugadzirisa. Akatobvisa. Asati ataura anotya but mukutya make akabatsirwa. Rega kupusa hanzi nemushumiri muKristu usapuse. Ngotarisana kuti dhimoni rekupusa ndisiye. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Uyai nezvipo nezvegumi Jehovha vachikudzwa. Rega kupusa paofaring. Kurumidza uya nayo.